Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHatsirare 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara utena on the notification bell. Padikani manews updates apanapa tinouya nekuti kamabatanidza tinge chiitira kuti muwane manews updates akati wandei ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka kana uchiri munyowani pathis YouTube channel subscribe mahara within on the notification bell. First update yandinayo muri yeZimbabwe update iyo podcast yandakaita. So vadikani manews updates aya i2 maviri. Pane update iyo murume iye afona achikonfesa kuti ndiye akauraya vana vekuwadzana. Video rake ririko kumberi. Saka video rine rakati kurei zvisingaiti. First video rine 17 minutes. Ndinokumbira tingoona this video iro remurume abuda iye achikonfesa kuti ndiye akauraya vana anoita zvekuponda nekuuraya vanhu. Saka hanzi ndisungei, uyai mondisunge kuno kwandiri. Riri kumberi after video ramuchatanga kuona repodcast. Saka ndinokumbira kuti tiite patience nekuti video rino rakati kurei zvisingaite. Mungoona zvese zvizere. Much love. It's P-Wave on the track. Munhu wandinotemba naye ndiye yakaseka zuva saka kuda kundichisedzera kwapedza nguva. Pambana naDelight vakasimba chipfuva team highly favored kusika tava. Kwandinobva vakandicherechedza gara wandiperekedza. Vamwe vachazopupura ndaita medhaka. Chipo chakangouya chega asi I can beg for a beggar. Ketora togara isusu rakazara nzenzana. Jenja chimuti vakandipazira zaeto mapipi yakamirira patopinda museko. Saka raundi torifambira madeko pakuda magiya nemalepo pakuda kunanganisa kuti netrepo mubeg taugara nemalaptop post basa rogona kutangira paairport. Hatina nguva yekusorora cashtok kwandinobva vakandicherechedza gara wandiperekedza. Vamwe vachazopupura ndaita medhaka. Chipo chakangouya chega asi I can beg for a beggar. Manager ungoro muchizogorera mbichana so zviri kunzi chii pafreeshow iyi hatika adzoke kumashure mbichana. Saka ndakavarovera makaunta vakazobatika mugeto ndasaraunda. Iko zvino yangova sei clouda unofira mujama vaikaya zvichangokumira panharu. Mukaka wangu haurungenyunyu kungosiya vachiparana ungasikunyu. Vazotovarovera manyunyu kwandinobva vakandicherechedza. Right, muri yeZimbabwe kusana kwatikuita zvekare pano paHatsirare 263 munoziva kuti isusu tinofambira nyaya dzinoitika masitrizi esocial media. But nhasi tine vanhu vanopisa taura zvevanhu vanopisa ayo taura zvevanhu vanopisa zvemashuwa kwete zvemunyepedzera. Ichi chirura dhichitauro noti wakabata usina dhichitauro unogona kungotsva. Zviri sei mukoma Jonathan? Kuti muri senguru muri kwanisa kungomhoresa muri yeZimbabwe usati tasvika pane mukoma. muri seko muri yeZimbabwe. Tinofara kuchingamidza muchirongwa chedu zaranhasi. Zviri sei friends? Maita sei ngoma? Ndokumbomhoresa muri yeZimbabwe. Yes, maita sei muri yeZimbabwe. Zita rangu nonzi Vaiti Official alongside the management team vanonzi manager Joa. Yes. Right, muri yeZimbabwe zvakashedzera FT vazhinji vanomuziva, vasati vamuziva vanonzi FT Official. All platforms searching vanonzi FT Official muchabheka pama all platforms. FT tine nyaya yekupisa masisi social media. Titi kuna manager kuti nekuti munoonera mufambo uri kuita naFT mufambo uri kuita FT ndimi mune muchizvitarisa manager FT tutaura nekuti pane so muri kutenderera mastreets esocial media. Tine project ratikamboita long time ago. Ndofunga patino almost 3 months. Right. Project iri zvarakagadzirwa yange riri project rani. Saka kuna chakaitika njoti ndakaita so handikuona zvandoita nini. Ndakanyora masong ndogadzira masketch because I'm a music producer futi. Saka ndikagadzira sound yangu inini ndogadzira sketch but inini handizokwanisa kunyatsogadzira chinhu chekuti chinotobuda chitoenda kuvanhu choita final.
then chida mumwe munhu anondipawo hand anozongopolisha mavhoko acho. So ndakazopinzirwa phone call Tadiwa mupana waLevels ari padhuze paLevels anofamba naLevels. Levels wewe kuchoose kuti. Tadiwa ifriend yangu ngamunotengowirana kubva kudhara madhiri tosangana maweki ichichi. Pana Tadiwa ndiye anorekodha kustudio, ndi executive producer waLevels. Ndiye anorekodha kustudio waLevels kana Levels asipo. Levels ane studio. Levels ane studio pakati. Saka kuna mupana anifonera. Vibes ona anachitaura naShiba nesong iruri flat irongibhiya iwe ndadhipisa chichi. Ndadhipisa. Wewe una clarity. Ona vibes ndataura naShiba. Uya kustudio tisangane naShiba chichanga chita nedhirini yewe. Svika pastudio anozoti una Shiba daunyorwa masong. Panoita masong aShiba pane EP irifana kudara Shiba. But Shiba toti manager wangu inini Rastisi, because Shiba ari manager na Rastisi. Manager wangu ndo aribhadhira mari yemasession. Saka inini ndiwe munhu wandatoisa mandatoisa mudhiri. Right vibes. Ndakukati. Sorry imwe yeZimbabwe ndekumukata kwatoita. Manager vaizviziva. At that time manje manager wanga wasati wabatikira. Chikondinya. At that time ndaita zvinhu zvangu ndega waiziya. Unoiziya pachimafiya paipo waiziya Tadiwa ndewangu totomboitisana madhiri tichitobuda anhu waiziya. Totomboitisana madhiri achitondisota zvisina kana pamuromo mukati kana kuti chichi waiziya. Kamuchibhodhira amira sei ona vibes nyorera Shiba for masong wanyora for masong aya waiziya. Isu tichaenda kumeeting nemurungu chamuziva kuti masong aya pane for masong anyorwa mupana arida mari yake mari yakati ndeti. Then ndobva ndavaimbira masong anandinawo inini ndobva ndeti iyi song yakaipa tikuida. Ndaita project Shiba naTadiwa. Song ituida yakaipa mandaita project. Mandaleya mavhoko Shiba pambotedzera mavhoko song yabuya yakanaka. Waiziya. Mandatoita futi mamwe masong 3 waiziya. Nevakomana waiziya. Ndaenda. Tadiwa ko haufa murungu azoti chini nyaya yemasong siji waiziya. Vakomana bvatanga kuita sei? Vakomana bvatanga kudhirega. Shiba ndotomutsvaga wake atanipa mari yemasong siji waiziya. Ndaisirawo Shiba message. Bozukona mushandiro watoita isusu ndine movement rangu inini kunonzi highly favored andida. That's my movement. Ndo brand rinoona nezvavibes tea music. So mungona mubrand tina manager Joe anditi. Manager Joe munhu kuti anenge ari busy dzinonguva anditi. But havanyanyi kubatike zvekudaro munhu kuti anoshandira outside Harare. But munhu kuti anoassistawo pari kudiwa assistant mupana wangu taudaiso nemaadvice anodiwa anditi. So ndine vamwe futi mukoma wangu akazopindira iwawo ndo main brand manager anditi vari kunzi Road Approach. Road Approach ndo akazonditi mupana wangu song utoita sei nayo nditi. Ndati song murava explainera. Song payaitaurwa yangaimbwa naShiba. Vari kuti chivakomana nenyaya yemari yesong. Boziona atrari. Ini ndiri song writer bro. Then nemasong anoti more than 20 masong akatoipa ndakatori playlist pamwe nditi. But kana tichiita zvinhu zvine maplans neinformation kuti tofana kudai todai. Saka ukaona mukoma akazonditi vibes. Fonera Shiba utaure naye umuzotoona Shiba kana imi mati hamusida song pamwe hamusunakirwa naye pamwe uri kuboya. Isa kutora song yedu because song ndeyangu mari yaitese ndeyangu baba. Chinhu chese ndinachonyora pasong. Tatora song yedu totally ukati. Shiba uchimupa song. Anga akawirana neyo zvekupa mari. Yese naTadiwa wacho anga akawirana neyo nezvekupa mari. Hapana mari yakawana. Handina nasenda ndakawana bro. Muri yeZimbabwe music industry ndokunyeperai. Pane kakudzvinyirirana kanoitwa. Takatarisa kumashure kwasida kutaura mazita. Vibes yakarombobuda futi achichema nenyaya yekuvharwa mari idzi. Muri yeZimbabwe kana tiri pakuti pane vamwe vanhu vanotora zuva pfupi nekureba. Ndozvandiri kuzama kutaura. Vibes makateerera music dzaVibes dzinonakidza. Asi kakusimudzwa kuti kakuzorira ndokari kungonetsa ndikunyeba manager ayagani kunzi vari manager ndikunyeba chokwadi enderera mberi kunzi waibata bro tafona waiziya bozi mukoma ati ona vibes ndine mari yandinayo ino waiziya isusu mari yandinayo ndoda kuti tipushe song handiti
Saka isusu chikonfirma na Shiba wacho Shiba unoda kusenda mari song yana totangidza song yedu titora chiproject yedu because hatina chatakabhenefita paproject. Tatora na Shiba akanditi zvemari zvamunotaura handisati handizviziva. Then tatangidza song yedu handiti tatora Mickey Black kubvaisa verse pasong tatora Natasha Muzi kubvaisa song verse pasong bo song yedu fila dzikabhebe ngatise Mickey Black ngatise Natasha Muzi apa parikuda face party face ngatise Mickey Black kugadzira collaboration wa 3 tikatobudisa mari mujara Major Tiro akatorekota song. Now pasvika nguva yekuti taposta song isusu handiti song yataitora yamaoko haisati yabuda but aposta sound muTikTok handiti then chadiwa ndopazondisira message vibes uripo ndiripadini totiko handiti wakadzokorodza song ndikati bro ndadzokorodza song handiti mimi makandidrowa here panyaya dzemari saka ndamutora song ndikumbura kubvunza tiri ipapo vibes Tadiwa chicha Shiba ndimanager here nekuti ndakambonzwawo mafunga ekuti Killer T ndiye manager waShiba ndizona kunzwisisa. Tadiwa ndimanager waShiba. Tadiwa mufana walevel anofamba nalevels ari padhuze nalevels so it's obvious munhu wese anoita production nalevels anotongosvika nemumaoko maTadiwa. Ukuzama kuti Shiba anga asina access yekutaura neni angotorwa newedu aitaura naTadiwa but ini pandikazona nyaya dzemari dzakunetsa ndo pandikazoti zvirina nitaura naShiba wachindeka because handichaziva kuti Tadiwa ari kufungei kana pamwe angu angapuwa mari toblame Shiba waiziva saka ndangozvina nitaura naShiba wacho ndinzoti nyaya yacho iri papi because ndaida kunyatsoona maside effect. Kwawakabata Shiba kwawakazama kutaura naShiba Shiba akati chii achiona chinhu chakuchena chokutaura nezvi chakuchena Shiba atombotora time asina kupindira razozotuna out approach aimbotaura naye muri imwe tangotora kuti haisusi nyaya dzemari dzitaura tichidziziva tangodzichi chinhu chitorani shati boys how come boys in this music industry boys nekuoma kwakaita kuimba boys ore tikuona zvinhu zvazvo apa tozvinyora mudhara tomuka kana na 3 mwaiziya tichitry kumeditata zvinhu zviri different aiziya yachiwani muri Zimbabwe vamwe vanhu vanozonditi hatirare waita interview iyi reason yaita nditi interview iyi ndaenda paTikTok ndichaita kuti shedzi vibes na manager ndaenda paTikTok ndapinda mucomment section yavibes after ndanzwawo music ndanzwa challenge ichiitwa ichitrend ati ndinambopinda mucomment section ndaona vanhu vese vachingoti song ndeyani takamboinzwa ichiimbwa naShiba Shiba ndiye muridzi wesong vandati aiwa voice munhu akanyora song unongoti song yakanyorwa nanini ndaubvotadzi kuziva ndabata vibes that's why ndashedza vibes kuti tibvunzane tizive kuti song akanyora song ndiani noitwa mwanga kuti vibes wakaba song ndizvo ndo zvandashedzera vibes manager nyaya muri kuionawo sei? You can say kuti iri tricky kana kuti it's not tricky depending nekuti vamwe vanhu vari kuionawo sei handizvo but isusu tiri kutaura kuti some time ago sekutaura kwamboita takamboita the same issue and I still remember takamboenda kuZFM tichimbonoadressa the same issue yekuti isusu munhu kana aita something kana aita project panoda kupiwa credit munhu ngapiwe macredits ake get sense saka isusu like right now katina kuti tiye tinzwise tits or something we are just here to clarify kuti no pakashandwa pakadai ende isusu chatakuita this time hatichashandi netime dzevamwe vanhu takushandawo netime dzani dzaidu waiona saka isi nyaya yekuti tikakuti isusu ngatisangane mutown imba matudza tatozosangana kuswera mangwana then kuswera mangwana tomboita patience tonaswera mangwana kwachamuna kuuya isu takuti movement ready saka kuona kuti apa pakatomboitika proper channel yekuti ngatibhadhara naye ngatisevisense chikaramba kushanda saka unoona munhu anenge ane talent unozongoona kuti anu anongoita imwe plan get the sense saka pangoita imwe plan as you can see kuti zvaifunga kuti hazviende mberi zvaenda mberi kasi apa hatisi kuti haidu blame game totongoti game racho munongoriziya rekuizi chokwadi pane imwe question yandikubvunza vibes ida kubvunza manager vibes ti acharamba here achikwanisa kunyorera vamwe vanhu masongs sekutaura kwatakabhoita sometime ago hatisi kurega kunyora masongs because ndopapamwe patinozombotaura kuti mukomana nematalent akaita sei akawanda sotaura kwamboita mbotaura as a producer
handitika anotokuitira zvese zvikapera ipapa anokunyorera futi mafocus acho futi ariko saka aregedze kunyora as long imi mukauya mukatisira mari yedu patable ndozvatakuda kushanda nazvo tichiti chikwane mari first. Right, manager, question anakabvunza mukoma Jonathan ndeyekuti nhamba dzatichaisa pascreen ndedza vibes here kana kuti dzedzenyu manager? both its either anogona kuisa dzake but zvinenge zviri wise ndezvekuti ngaise nhamba dzake. Right. Right, muri yeZimbabwe nhamba dziri kubuda pascreen ndedza vibes, vanoda kushandawo navibes munobvumira, right? Yeah. Vanomubata panhamba dzichabuda pascreen, nhamba dzabvirira kutanga kubuda kubva vhidhiyo richitanga nedzavibes, but tisati taenda tichakumbirawo vibes kuti atirovere freestyle yesong iri kutrenda patiktok iri kuitwa machallenges nevanhu vakawanda yekunzi iyo isong yashiba. Tichakumbira kuti atirovere freestyle. Vibes were ready? Right, So I know get some money to go pay my t-shirt Jona sha kukusuwa na kuita mudiwa wangu zawa Jona asi ondo yandakaona kureria ndakajona sha ukandisiya unenge wandizadza tayari yazvinhu zvachona so ndakanga kabilipa ndakaizwa matatu kutakachu tigara wandiudza une vana vatatu ndigare ndashu kosi moyo wangu uyu ndabheka chioparesheni ndaneta ndagarohwa nemachurubhini pemba asi chaite ndizofira pambeta asi kuti ndikuoneini ndagesa kana nemanga ndakwesha. Song iyi haisati yabuda, sorry ini kukasika kukata song iyi. Manager, izvi tobvunza imimi song iri kubuda rini pasocial media? chimbotipaya kana time frame ise 1 week. So ndatombona zvakamira sei. Right. Togona kuti it's less than or over a week techingoona zvakamira sei. Zvakamira sei. Asi kutopera yakapera. Aya yakapera. Pane zvinenge zvangosara ngokadzisa tingofinalize. Right. Yeah. Again tengere kwamuri manager, mashoko enyu ekupedzera kumburi yeZimbabwe kana yambiro yamunopawo kune vamwe vanhu vari music industry mungade kuti chii? Isati namashoko akawandisa stereka. Tungoti kune vasingazive Vibe-T ngavangoenda kumapages ake Vibe-T official ungoonawo zvaari kuita. Then tongoti vamwe vari music industry yavo mananga varamba achishanda then achida vanodzvanyirira vamwe. Vashanda munhu ngaangopiwa macredit ake. Yeah, chokwadi. Vibes. Aiwa manager but chatirongodza nchekuti we are promising more fireworks. Mabhuyarira. Zvinhu zviri kuuya zvakawanda but takumbofocus na vibes dzemwe. Yeah, chokwadi. Inini zvandiri kudawo kutaurawo mashoko angozipedzera ndeyekuti chimbotoraiwo time musearch maplatforms akanzi Vibes-T official, even kuYouTube, TikTok, Instagram. Kwese uriko ka Vibes? Hapana kwandisiri. Komborero. Mangwanani mamukaseko vasikana aiwa kumarara hopedza umambo. Nai guys, handisi kuwisisa kuti ichi chiri kuitika nangoti ndisheyewo nemi panapa zviri kuitika panapa. Zvinhu izvi zviri kuitika kuno umwe wedu andika kuna Bolaza. Bolaza mangwanani nhasi areceiva phone call yasinganzwisisi. Phone call iyi handi abvunza munhu like musati kana ukafonerwa uri kuhope wakavata handi unodaira zvimwe zvinhu zvokuti unenge usinga unozoti wati papa moto ngafunga kuti ndadaira kuti chipo zvinenge uri deep in sleep. Saka ndo zvaitika apa nditi muri kuona handi muri kuona iyi iphone number ishi iphone number yemunhu wacho ishi iphone number yemunhu wacho iyi handi muri kuona kuti atry kuda ku ishi atry kuda kufona minoti muri kuiona here ishi ishi atry kuda kufona number ishi but number iyi haisi registered pa EcoCash ishi handi muri kuona isame number iyi isame number. Saka zvaitika Bolaza areceiva phone call pekutanga because azomuti ramba uchifona unzoti munhu uyu ndiani vanhu vanotamba nezvisingatambiwi nazvo. Tererai haina kunyatsa kubuda clear first recording asi kuma recordings ari kumberi munozonzwa. Tereresai munzoti munhu yanga achiti kudi angofonera Bolaza from nowhere. Maita zvichi ndito zvekuba muchiponda vanhu kamuda kubatsirwa nei? Ndishungiroka. Kusungwa sei? Inini handizi mapurisa ke? Inini handizi mupurisa, muri kuda kutaura nani? Handisi ndishungiroka kupinda kujerika.
Endai kupolisi. Endai kupolisi. Ndiye kuuraya vana vayo. Vana vapi? Kusvika kumota vayo. Vekuwadzana. Asi ndingatoti ndisungirawo mhosva yacho. Namba dzangu madziona kupi? Takodera nemusoro. Mati? Takodera nemusoro. Manga madziwana kupi? Takodera nemusoro. Madziwana kupi? Mapiwa nani namba dzangu? Takodera nemusoro. Asi manga madzipiwa nani? Takodera nemusoro. Sei nyandikunzwisiseni. Takodera nemusoro wangu. Manga madzipiwa nani? Manga madziona kupi? Ndakodera nemusoro. Dzanguuya mumusoro menyu. Saka inini mafona nditi muri kufonerani. Ndisungirwa. Endai kupolisi, inini handizi mupurisa. Inini handizi mupurisa, endai kupolisi. Ndati endai kupolisa nzvadzi, inini handizi mupurisa. Endai kupolisi. Asi muna kutumai. Aiwa. Chinangwa chenu chekundifonera ndechei mambofona kaimimi kuma 2-3 am usiku ndikakata foni yenyu. Ndisungirwa mhosva yangu ndikutaura. Inini handizi mupurisa ndosaka ndati namba dzangu mapiwa nani kwandiri muri kutsvagei. Kana muda kusungwa mimi nemhosva kumapurisa munokuziva chingoendeka kumapurisa. Inini handinokutsvagei ndine simba ripa handizi mupurisa. Right, handiti muri kuona. Saka apa pamunhu uyu pekutanga ndipo paadaira pekutanga. Saka sorry guys, foni yangu yadona. Saka azogaya pave paya kuti rega ndirekodhi. Handiti maona. Azogaya pave paya kuti rega ndidini, rega ndirekodhi. Handiti muri kuona. But apedza kudaro, sorry guys, foni yambodona. Saka apedza kudaro, handiti maona. Uyu Bholaza handiudza ndikati Bholaza mufonere futi unzoti munhu yakuramba achiti kudii nyaya yake imbori papi, unodaro ngoma munhu anditori nenyaya. Saka azomufonera futi zvakanaka manje anyatsokufunga nezvenyaya amuka. Handimaona. Tererai munzwe. Hamina kuti iprank rudzi kana kuti chiri kuitika, I don't know, but zvimwe zvinhu tinogona kuzvignora. Pamwe munhu ari kutoda kutobuda pachena kuzokonfesa ega. Pa azomurekodha kechi2 manje chaiko. Tererai munzwe. Atsvaga namba paiko kechakadzishaya. Ndobva ramba achizifona ndobva dzazopinda. Tererai munzwe conversation. Hello? Makadini? Iripo mambofona kaimimi mukiti makauraya vana vekuwadzana. Handiti ndima mbofona muchiti ndima kauraya vana vekuwadzana. Ndipo nyaya yacho. Aiwa, komunogoda kuchinja sei zvamataura? Komunogoda kuchinja sei zvamataura? Ndipomera kabhosa yacho vanhu vakazviita. Mati ndikupomerei mhosva? Kwemunogoda kuchinja nyaya sei? Munonzani? Ndipomera panyaya yacho vanhu vakazviita. Muda kupomerwa mhosva yevanhu vakazviita kuti zvizoita sei? Kuti zviite sei? Ndipomera ngomhosva yacho vanhu vakazviita. Kuti zviite sei? Ndoita ngomhosva yacho iwe kwandiri. Nei? Munonzani? Anonzi Nyashenda. Munonzi Nyasha? Mundiperera nyaya yacho iwe hayo kwandiri nyaya yacho. Munonzi Nyashani? Enda. Aiwa, ndima nditsvaga kasani ndikubvunza kuti munonzi Nyasha ani, munogara kupi? Andiri kwaMutare. Muri kwaMutare ndokwamunogara? Namba dzangu mazuva netidzoserese. Anakudyera nemusoro. Hakuna munhu anongodyera namba nemusoro dzaasingazivika kuti dzabva kupi. Serious, ndakudyera nemusoro. Asi manga mazopiwa nani? Hapana munhu ambondipa. Hapana munhu ambokupai? Madziona sei? Madziona sei? Ndakudyera nemusoro.
saka mimi pamafonyera ingini mafona mchiti muri kufonierani pamandifonyera mafona mchiti muri kufonyera ani ndikuti pamandifonyera inini mamchiti muri kufonyera kunani ndozvandikuti pamafona kwanjiri mamukiti muri kufona kunani nekuti ine handizi kupurisa kainini asi mambotaura kaimimi kuti munoita zvekuuraya nekuponda mukati muchakutsvagai imi muda kupomerwa mhosva sei mataura pekutanga imi mukati ndimakauraya foni yenyu iyoyo yamafona nditori nayo mufoni mangu zvamataura zvese ndinazvo mufoni mangu but foni yemi yamatanga kufona ndakurekodhai pamataura mukati mimi munoita zvekuponda nekuuraya ndimakauraya vana vekuwadzinga moda kusungwa ndairekodha iri mumufoni mangu ndatoirekodha muda kusungirwa nyaya yacho pakai saka kana alright kana muda kusungirwa nyaya yacho chindipai adresi yenyu tiuye tokusungira ndipei adresi yekwamunowanika tiuye tokusungei aiwa mutari yakakura katingangouya kwamutari tisingazivi kuti akananga papi ndipei shedzera yeadresi chi Hello? Adresi chi shedzera ini 1683 kupi kunonzi kuchi kusakubva uku kudzimba dzekusakubva sakubva chi sakubva yakakura sakubva 3 mati munonzi nyasha Hello? Senemu ndiani tikasvika tokuchida kuona ani patinosvika ko senemu halo makadini iripo mambofona kaimi mukiti makauraya right andimazvinzwa saka I don't know guys nakuti munzwewo bhalaza afu mashi akandikandira mukuseni kwhatsapp kuti simeli ndinzwirewo indikati zekai ndikudzewo guys hatizivi munhu ari kuti ndindakauraya ndisungei ndoda kudini hatizivi kunhamba yabholaza kwai ndangodhaila nhamba yenyu from musoro handiziviwo guys inangotisheye kuitira mangwana pamwe kuda pamwe munhu anenge oda kutokonfesana kuti kudii handiziviwo asi mashura padunhu handiziviwo regai tigozona kuti zvinofamba sei bholaza inangoti bholaza and go and submit this to the police station mapurisa aone kuti zvinofamba sei nakuti munhu woshura dumangwana nanhasi muswere zvakanaka guys